kuti muri ngoda ngoda niko kuzanga tichivinga zvamun Excuse me. What's wrong? What's wrong, my dude? My dude, what is it? Badum dad. What is it? But I'm going to get a new CPM. Every day, I'm going to get a job. I'm going to get a job. I'm going to go to the house. Oh, don't matter. Principal would have pan. Principal, why am I spending the dollar? This guy, Admus. I'm going to go to the house. Mama, tara chokwadika, didika namusipoka, varikurovera kuvarambira. Ah, baba wako chaiwa. Tara chokwadika. Aiwa, ndovarambira ini. Murume wako iwe ari. Ah, mutoto kutara nyashino matanga odoparadza dzimba dzevanhu. Oh, ndinyarara. Ah, ndinyarara ndototi nyashino. Uri mumwe ka. Izvi pamwe ndinonyeba mhino vanhu vanongofambisa manyere kupekuta nzi ndinonyeba ini imbonyebera kuti iwe waenda kubasa kuzvipapara ndokuzivai matotanga ndotoniparadzisa imba yangu iwo tungoti newewe chokwadi chikutaura chimwe chichi tedzere zvari kutaura kana zvirizvo ndokufonerai kana chachari achingopinda achingotsika pamwe ndokufonerai cross bible kudai imbonzwisa zvandikutaura uone kuti murume wako unongobata chitiya ingonyebera ngoita zvirwe ndodzoke pano Mama, ndati ndokufonerai kana achingatsika pachimukadzi chano chimwe chanombonyanya kuya nacho ndokufonerai. Haiwa zvinetsi. Ngoti vana vazotaura havose vana kabati. Chokwadi chokwadi ini sasavhira vako ndatirega ndikurumenzi. Ndonya iri kuitika pano. Enda kutonani kama napkina yachitoma ndotoronga rwendo tindato kwarwariwa. Iwe mangwana muya yachisvika wondudza. Severo mama mama. Kwete kuzotaura nyaya yekuti anzi ndakaona. Haiwa handitauri. Ndandipo. Ah handitauri. Ah kana kuwedza kwacho ndakutosiya. Mama unoziva kuti severo nyatoita basa ndaitoshaya kuti ndokudzesa. Haiwa ndakutoronga rwendo. Kwaita basa nasai. Ufona mangwana. I'm going to go to the house. Podemusari mutsokota zvipo pamba.
7 days. Hey, Shaman, you know what? You have to go to the big one. Yeah. Faster, faster. Chimby, chimby. Dust. No finger. Sir, was in a womb. Nine. That one gave Pequish. What to Zoka? End of Zoka. And man. The man, you know. Much of the man's not fit. You want to stop your way after second and I'm not going to get a stove. I'm not sure if you're a kid. I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.